Ini ndakapinda South Africa muna 2010. Ndaigara kuchitungwiza. Primary school yangu zvese nesecondary ndakadzidza muchitungwiza. After ndanyora form 4 yangu ndakabva ndaenda form 5 ndainge ndogara muWaterfalls ndichidzidza paLord Malvin High. Ndakangodzidza kuda 2 terms dzeform 5 then vabereki vangu vakabva vashaya mari yekuti ndirambe ndichienderera mberi nechikoro, so ndakabva ndadzokera kuchitungwiza. Ndakatanga kuita upenyu hwekuti ndaita zvechiwindi. Sometimes ndaienda mutown muHarare ndoswera ndiri mutown ndichingokiya ndichingoita zvekujoinidza ndikazomboshanda pane imwe car wash. But later on shamwari yangu yanda ndakadzidza nayo paLord Malvin ainge akamboenda kuSouth Africa. Unfortunately akazodipotwa. Adipotwa mufesi wangu uya akadzoka tikazosangana ndikamuudza kuti pane imwe car wash yandiri kushanda muHarare. Then he said achazopfuura achindiona. So one of the days akazopfuura achindiona akanditi the following Saturday ndiri kuenda kuSouth Africa. Ndakamuudza kuti shamwari neni ndinoda kutoendawo kuSouth Africa. Akati no problem. Akandiudza kuti paidiwa mari yaikwana iyo kuita at least 300 rands kuti ndikwanise kuenda kuSouth Africa. Saka panguva yacho ini ndaingovawo ne 150 rands dzandaiva nadzo. So amenotochi chakangoitika, pane mumwe mufesi akauya achida kugezesa motikari yake. Mufesi uyu anoita money changer. So ndichigeza motikari iya paakaburitsa zvinhu zvake akabva adonedza 200 rands yanga yakabatana. Saka mari iya ndakangoitora ndabva ndatoishafa ndikabva ndapedza kugeza motikari yake. Muchinda wayauya and he never realized kuti angatodonedza imwe 200 rands. Then ndakabva ndafonera mufesi wangu uya ndamufonera ndikamuudza kuti ashamwari inini I'm ready. Then muchinda wangu akabva ndiudza kuti no, hatichasumuki Saturday but tava kutosumuka Monday because pane mumwe mufesi wetrack vavainge vataurirana naye. Mufesi uya akati iye anosumuka muHarare neMonday. Ininiwo ndakabva ndafara ndikabva ndamuudza kuti no, mari ndatojoinidza, mari nditori nayo. Saka ndakabva ndasangana nawo mafesi aya then ndikabva ndaenda navo kumba kwedu ndikanovarakidza vana Momzi nana Muchembere, vana Momzi nana Mudhara. Ndikavaudza kuti ava ndo vanhu vandiri kuda kuita sei kuenda navo kuSouth Africa. So then after that takabva tadzokera kumba kwemufesi uya tikanogadzirira everything sevakomana. Hatakangogadzirira tumabhegi nechi. Ini ndakabva ndaenda kumupedza nhamo ndakanotenga trouser rangu. Nguva yacho kwaipengesa tumwe tumatrouser twainzi tumatrouser twekodro. Ndikabva ndanotenga nekamwe ka-t-shirt kangu nekabhegi kangu bo nebelt rangu ranga rakanzi X5 netumatennis. Anyway takabva tazoenda kumba kwemufesi uya tikanorara ikoko. Then around the next morning around 8 takabva tasumuka tichibva kumba kwemufesi uya tabva taenda kumbudzi kuroundabout. Takaswera takagara takamirira track riya mufesi uya akamboti ndaita delayed track roda kumbotariswa chichi. Then mufesi uya akazoya paroundabout I think around 7. Mufesi uya auya takabva tapinda mutrack. Mufesi uya akadriver track rake from Harare tikazonopinda Mbavha makuseni. So mufesi uyu tichisumuka muHarare anga akatipromisa kuti achazotiitira plan otiyambudza, but tasvika Mbavha mufesi uya akabva ati no guys, pabhodha pakaita sei pakadzvanya, handichakwanise kuita sei kuenda nemi. So mufesi wetrack nemafesi andaiva navo vaizivana ona. Saka vakabva vangotaurirana vakati no, ini ndichanoita sei, ndichanokumirirai pane rimwe garage riri muMessina rinonzi Total. So zvakazoitika takabva tadzokera kurank yeMbavha. Tadzokera murank yeMbavha takabva tabata zvimwe zvimotikari. Zvimotikari izvi zvaenda kunonzi kuLitumba.
ndo kwatakanojambira border. Takasvika kuya kulitumba kuya around maybe around 10 dzeusiku, apo tatakawanda because it was in 2010 apo Zimbabwe yanga yakatsvanya zvekuti everyone aingoda kuenda kuSouth Africa. Saka chitrack chataiva taiva overload zvekuti tichifamba soka waita kunzwa mitinhimira nemafootsteps evanhu, paita kunge pari kufamba mombe dzakawanda. So tasvika kulitumba kuya takazosvika tikanoona umwe mudhara anoita zvekuyambutsa vanhu, then mudhara uya akazoti crossesa. Apa Limpopo ranga rakazara zvisingaiti zvekuti takaita zvekucrossa Limpopo takabatana maoko. Tazoyambuka manje tava kuSouth African side, ndakatonzwa kuti hanzi pana vamwe vanhu 2 vakatorwa nemvura, ende vanhu vaitotaura kuti Limpopo yakaita sei, Limpopo yatora vanhu vakawandisa, ende makarwe, vanhu vari kudyiwa nemakarwe singaite. So after tayambuka takazofamba but taingonzwa nyaya dzekuti maguma akaita sei akawandisa, but mundara wacho aitiyambutsa iye nevakomana vake vaitova nepfuti dzavo, but vaitotaura kuti munhurume wese ngafambe akabata matombo. Mukangonzwa padanidzirwa kuti munhu wese garai pasi, munhu iyeye anenge atotaura kuti vanhu garai pasi anofanira kutoita sei, kutemwa nematombo. So boys raivapoka, sezvo timu rangu especially rainge rakambogara kuJoburg, raitova nezvivindi, vaitotaura kuti maguma iwawo akangobuda ndo vanhu vatiri kuda kuita sei kupedzera. So takazofamba the whole night and there was no problem. Vatazosvika edu muMessina. Tasvika muMessina, mapurisa ainetsa zvisingaiti. Muchinda wetrack ndiye akatiudza akati team kuti ndiende nemi munotobatwa chete because zviri kunzi just after Messina pakasaswa rimwe roadblock. So takaenda patrack remuchinda uya akabva apa mafesi angu imwe mari, maybe I don't know kuti yaiva mari, but akangova pa mari. Then akavaudza kuti tozoita sei tozosangana kugarage, achitotaura neni akatoti bamunini mukasvika kuJoburg ndichaita sei, ndichakusoterai basa pandinoshanda, munokwanisa kutowana basa rekuita sei, rekudriver, rekugeza matrack. So tabva pamufesi uyauya takabva taenda pahome affairs. Nguva yacho home affairs yaive yakabhesa pane rimwe zigraundi so padhuze nenjanji muMessina. Takabva taenda paya tikanogara nerimwe timu, zvikanzi panapa pari kupiwa mapepa, hanzi panapa pari kupiwa maaslam, but vanhu vaivapo vaitotaura kuti isi tava ne more than 2 days takangogarira. Saka isusu tichingona futi nesituation plus kuchinzi mapurisa ari kunetsa zvisingaiti, takabva tangoti ngatiite sei, ngatingogara because we have nothing to lose. Anyway, takazokwanisa kuaplya maaslam aya. Taaplya maaslam aya takabva tatoenda kuhiking sport. Tichitosvika kuhiking sport vatatoita lucky vatabata mumwe muvhenda aiva nekagolf kake achiti ari kuenda Joburg. Vatabva tatopinda muyamechi vatatotanga kutorova the journey from Messina to Joburg. Ndichinosvika muJoburg, mafesi aya ndo pandakaona kuti munhu akauya kuZimbabwe achibva kuSouth Africa anenge achitongorepresenta level rekuita sei rekunyepera. Timu raya yatisvika muJoburg vanga vasitomborina kana pekuita sei pekugara. Apo mufesi wacho wataifanira unosangana naye, mufesi wetrack uya aiti achandiorganizira basa, anga akanyora namba dzake pachibepa. Mafesi aya mafoni ose vanga vakatengesa kuZimbabwe. Kabepa kake papressure yepamaaslam, kabepa kake kakabva karasika kaiva nemafoni namba. So tasvika muJoburg, mafesi aya vakangondivharavhara vakati hande timbonosvika pachechi, pane imwe chechi so yaichengeta maZimbabwean kuzvi2010 ikoko. So takasvika pachechi paya paingorohwa yese makaita kuzara muchechi, makaita kuzara maZimbabwean everywhere, vamwe vachigara mumatoilets, zvekuti pachechi papo papa kusatomboitwa maservices because maZimbabwean
aivapo anga akawandisa apo paitika zvese zvokuti vakadzi vekuzimbabwe vaitobhukisa zvaiva zvokutoti muchechi imomo maSouth African anga kutongoziva kuti ukaenda paya ne20 pane maZimbabwean vakadzi vanotengesa bonde. So vanhu vanga singatombonyare muchechi waitoona pachikona kuti apo pane ma1 ari kuitika. Saka inini semunhu wanga asati ambobudawo kunze kwenyika ndakatanga kutovhunduka kuti kundeipiko iri kuita sei iri kuitika. But anyway, as time went on ndakazotongosvika pakujairira kuti no panapa panotongoroveka yese apa inda maiva nedzimwe inda dzisingaiti. Ini situation ndasina kumboireadha at the first because ndakangoshambudzika kuti vanhu pakunorara paya vanopindurudza hembe dzavo. So ini ndakangorara nehembe dzangu dzitongori the same. Saka ndakazoshamisika one day manje ndiri kungonzwa kuita sei muwest mangu ndiri kungonzwa kungorumwa kondepiko iri kuita sei iri kuitika. So ndakazoti one day ndakagara pazuva so ndiri kunzwa kuti man there is something chiri kundifamba pahuma apa ndichinobata kuita so ndiri kuona inda and it was my first time because kuZimbabwe taingozvidza kuti no even though tiri maghetto youths but titori masalad nditombozivi chinonzi inda. Ndichotarisa kudai so ndichitoona kuti ndatozara inda apo ndanga ndava nerimwe bvudzi risingaiti. Ndakabva ndangosacrifice ka10 kandanga ndasara nako vandaenda pabhabha vandabva ndanorova kati then hembe dzandaiva nadzo ndakabva ndatongoita sei ndatongodzirasa vandaenda kuna fata vepachechi papo ndikati andokumbirawo hembe nyowani ndazara nenda ndikabva ndapiwa mamwe mazi oversize mazihembe zvokuti ndichifamba soka ndaita unge yokozuna ndakarova mazi oversize. Saka ndakazobvunza mapesa angu kuti imimi genga rangu muri kungobuda makuseni modzoka manheru, of course muri kudzoka makabata chikafu but inini nochi ndakauya kuno kuSouth Africa kuzoita sei kuzoti ndihasele because inini chinangwa changu ndichizudza kuti ndiri kuenda kuSouth Africa ndakazudza kuti no ndikabaya paZim ndobva ndikabaya kuSouth Africa ndobva ndanotenga zisound system rangu because at that time manje ndonguva yekuti Zim Danzo yanga ichiri kutanga kuita sei kusimukira and munhu wese aingotanga kungorespecta kuti nochi Zim Danzo ndorikuitisa mari. Saka ini ndandine dream rekuti ndikanotenga sound system kuSouth Africa then I'll become maybe a promoter zvokuti ndichirowa mashows ndichingodaidza maartist vachiuya kumabash and the likes. So ndakabva ndaudza mafesa angu kuti ini kuno of course handirambi kuti muri kundichengeta but in the morning muri kubuda then modzoka usiku but inini ndiri kungoramba ndichingotenderera pachechi. Vakati haisi problem mangwana tiita sei toenda tose tonotsvaka graft paya early in the morning. Timu rangu rakabva randitora zvikanzi hande muJoburg. Takabva taenda muJoburg papark station paya manje tasvika paya timu rangu rakangondudza kuti mufesi wangu iwo chingomira apa panapa ndo patiita sei ndo patoshandira. Ndakatoshamisika around maybe after 30 or so 1 hour kuti timu iri rombonyatsoshanda basa because rainge rakangomira richingotarisa kana munhu achidarika paya vanomutarisa from head to toe. Then vakazotevera vamwe moms vatevera vamwe moms vaya pavakangonoti pachikona so moms vaya vatobatwa ruoko uku nekuku vatotorerwa handbag vatonzi nyarara ukangotaura anything toita sei tinokubaya. Timu raya varatenda pachikona wana varatanga kutofura handbag iyaya vakatoona mune mafoni maitova nezvemafoni mafoni kudhara vana X2 vana C1 ndo mafoni aita sei aitoshamisira vavatora mafoni aya vaenda kune paiva neimwe place yekuti paiva nerimwe bhazi paiva nerank yemabhazi mamwe ekuZim vavaenda kuya vanotengesa X2 yaya neC1 timu varatopiwa mari yaro paipe. I think vakatengesa X2 yaya maybe ne around 800 rands. C1 amene vakaitengesa nemari
timu rikatogovana mari. Pataenda mune chimwe chirestaurant chemanigerian. Mafesi aya vatondiudza kuti no munomu ndo matoita se ndo matinorovera lunch yedu munomu. Bva vatotenga sadza paipa bva vatotanga kutotambavo snooker. So vavandiudza kuti isu ndo basa redu ratinoita, tinotorova masheti. Neniwo ndakazoita se ndakazojoina masheti aya, takutotanga kurova mafoni evanhu, tichirova mafoni evanhu, tichispina. So zvaita sekudaro manje taiva nekabhesi kedu kekuti tikabhagura mafoni tinoenda toita sei tunoungana. So there was this day manje amene chakangoitika, takatomira paya mumwe mufesi waona aitawo zvekubhagura mafoni paya akabhagura foni amene takabira vamwe mai, then mai ava vaiva vekuzimbabwe. Vabva vamuudza kuti iwewo ndiwo wandibira foni yangu, because zvavakaita mai ava kuba kwacho kwaitambwa neboys vaita zvaivo zvokuti munhu anoguma, so kana akuguma obva ati sorry. Saka newewo the moment paipa paunenge uchiti sorry rimwe timu rechitokuita sei richitokusecha. Saka ndo yavakarovera mai ava, but vakabva vamunongedzera zvikanzi iwewo waita sei wandibira, ende hauna kana tsitsi unobira umwe muzimbabwe akaita sewe, but uchazviona. So mufesi uya manje zvakazoitika manje one day takangomira, mufesi uya akangotanga kurira sei kutomhanya bani waona. Mufesi uya atanga kutomhanya bani waona, akatanga kutomhanya waona, achitomhanya mupakistichini achitanga kutobvisa hembe, akatosvika pakubvisa hembe bvasara ne-underwear. But lucky manje vanhu vakabva vamubata very fast vamubata vabva vamupfekedza hembe dzake vambonomuchengeta. But vanhu vakazotanga kutaura kuti mupesi akutopenga, handei naye kubhazi. Vanhu vaenda naye kubhazi, vanoenda se vanomupinza mubhazi, vamudzorera kuHarare. Neni vana vandaona kuti iriskiri rekubira vanhu mafoni in the end unoita maziminyama, because ndanda kutorota mamwe mazihope anotyisa zvaizvo, ngoti ndikangorara so ndototanga kurota mamwe mazihope ndichimhanyiswa nemamwe mazivanhu. Apo ndiri muchechi, apo taigara muchechi, ndikabvunza ndikati but Mwari why every night ndichingorohwa nemamwe mazidzikirira apo ndichimhanyiswa nemazivanhu, apo ndiri muimba yenyu Mwari munofanira kuita sei, munofanira kundichengetedza. How come ndinoita sei, ndinoita madzikirira ndiri muchechi. But ndakazoti kwandei ndakagara pasi ndikati no, most vaisiya Mwari, because ini nditori Mbavha. Plus pachechi paya manje vanhu vazhinji vakambogara muJoburg muna 2020, chechi iyo vanoiziva paichengetwa maZimbabweni. Pakazotanga kurohwa rimwe scam, because mukoma wemafesi awo akazouya from Zimbabwe manje akauyawo. Mufesi yayo manje aitorova ukonimeni wakanyanyisa, because zvaiita manje vanhu vakauya. Mufesi uyu akabva asvika pachechi paya akanyepera fata akati I am a pastor, I was a pastor in Zimbabwe. Saka akabva apiwa chigaro pachechi paya chigaro chekuparidza. Saka mufesi manje mufesi uyu zvaanga akuita anga kuti pakanzi ma-offerings kana kuti ma-South African vakauya nemari vonzi endai nayo kwapasta. Mufesi uyu obva akoredzera mari yaya mari muhomwe. Ndikana kuti crowd yandiri kuhenga nayo in the end apa kuita sei kusungwa. Vanati rega nditsvake rimwe zheti at least legal mbichana. Vanaenda pane mumwe muNigerian, ndikati ini ndikuita sei ndikutsvagawo basa. muNigerian akabva atoona kuti uyu mufesi yakaita sei akadhibha uyu ndimutorere advantage. Vandiudza kuti you want to work my friend, I can give you a job. Zvikanzi ini ndoita zvekutengesa ma-CDs. Ndichitengesa ma-CDs, I have my customers in Cape Town, I have my customers in Limpopo, so I want someone who will be delivering those CDs. And nguva yacho ndo nguva yekuti kwaiva nemasongs akaita sana porongi vanani kuchiri nema-DVD zvekuti CD rainetsa. Nguva yaya yekuti waiti ukatenga CD mutown uchifunga kuti movie uchinoplaya ovhaona maybe mune kana pono kana kuti kana anything. So ndikati anochi graft ndoita sei
ndorida fandoudza kuti no unochigara chi panapa parestaurant pangu ende vanabva ndatopiwa karumu paitova nekarumu kari bho kanice bed chichichi ndatova nekatv waona ndichitoswera hangu ndakatongoblaya paipaya ndichitongoona vana cookets kuetv waona ndikatoti no josi life yakuita sei yakufaya. So this guy zvaaita manje aiti akapiwa order nevamwe manigerian maybe let's say Cape Town overtenga ticket then inini manje ndaiva ndapiwa zimonaki apo zvinhu izvi ndasingatomboziva kuti zvosungisa big time ndobva ndapiwa zisuitcase rerakazara macd pamwe mune macd kana 4000 macds nemamovies and everything ndobva ndanonzi papark station mbhazi kana intercape kana greyhound ndonoti mucape town ndobva ndanodeliver macds aya then kana vasvika Cape Town macds aya vaibva vamajublicator then kana vamajublicator vobva vazotengesera team reria rinotengesa macd 11 reria nguva yacho macd kutenga cd raita R5 rinenge rakatobheniwa. Ndichibva kuCape Town maybe sometimes ndosvika kune order sometimes ndaisvika kusina kana kusina order ndichingobatsira murestaurant then kana ndabatsira murestaurant maybe sometimes kukaita order kana kuna navhenda uko ndobva ndati vhenda and at that time manje kuti nyangwe ndideportewa nemapurisa because chaikudhara manje munana 2010 chaita kuti vanhu vaita se vadeportwe it was because of dressing. So munigeria iyoyo yakabva nditengera lebo zvimaribhuku zvimachichichichi zvokutongoti ndaitongoita kunge muSouth African at that time pane rimwe tracksuit so rainetsa repuma puma racho rarakaita kunge chikweshe so trouser racho zvokuti rine chipuma kumakumboko saka ndendakarova nemapush acho and no one even suspected kuti mfeso yanga vachi muZimbabwean. So aso takapusha tichipusha aso so one day manje zvakazoitika manje ndakazoti ndichishandira munigerian akabva auya nebhegi pane tumwe tumabhegi so let's say muchida kuenda kana kubrai kana just for a picnic kane kakaita kunge cooler box so kane foil mukati muSouth Africa vanhu vazhinji vanotishandisa kuenda natwo kubasa kane lunch box yekubasa kanoita zvinhu zvikipe warm or cold kabhegi kako so munigerian uyo akabva auya nekabhegi kakaya apo kanga kakazara mafoni nguva yacho kwangu chapinda imwe foni inonzi N70 ndoyaiva foni yemari N70 neN96 imwe yacho yaita zvekuslider so Nokia so then ine E250 maiva nemaSamsung E250 mafoni aiva imomo I think aisvika kuma 200 or so or 100 and something akanditi take these phones ndoda kuti uende nemafoni awa pashop yakati so shop yaaindiudza ishop yomwe muIndian zvikanzi go with these phones usambomira anyway just go straight because munigerian weyo angakutira sei angakutonditrust vabva afonera muIndian weyo kuti no ndapa nenge maphones aya ari kuita sei ari kuuya nawo and at that time manigerian zvavaita vaitenga mafoni akabiwa kumbavha nditi then kana vatenga mafoni akabiwa kumbavha obva aendeswa mumashops emaindia then maindia ozotengesa mafoni because kudhara kwakusati kwana zvokuti vana pepo vanga vasingatengesi mafoni at that time mafoni aingowanikwa mumaindian shops maybe nana macro nanani so vanhu vazhinji vaingoenda kunotenga mafoni mumaindian even uchida X2 kana uchida kana Samsung waitoenda kumaindian so zvaita sekudaro paipai ndiri kufamba paipai ndakutogaya kuti apo ndatova nealmost 1.5 year apo ndiri kuri muSouth Africa apo ndichitarisa maspika ndichiona kuti speaker 1 riri kuita maybe around 1.5 apo ndiri kucalculata mari yandiri kupiwa nemunigerian weyo because munigerian weyo aindipa 700 rands a month ndikaona kuti nditenge speaker 1
it's going to take me 3 months apo ndaida maspeaker 4 zvese nemabase bin nelaptop. At that time laptop yaitosvika almost 3000 zvima laptop zvezvia zvema Windows XP zvezvia zvekutaratara zvezvo. Ndikaona kuti no gap randiri kufamba kairi ira ribuderi. Ndikazvidza kuti no uyu muNigerian uyu ndakutoita sei ndakutomurova shit ndakutotiza. But dzimwe brain mai dzakabva dzandiudza kuti muNigerian uyu kawe anokwanisa kuzokusota nembingiri. But ndikati no problem, rikaendimutize. Vandabva ndati kuhiking sport, ndaenda kuhiking sport paya pakabva pangosvikawo imwe motikari ichitomira paya ichitomira motikari yaya ikatoti tiri kuenda kuMessina. Ndikati neni ndiri kuita sei, ndiri kuenda Messina. Vandabva ndatoita sei, vandatopinda mumota muya ndichitopinda mumota muya ndaitova nekakeshi kandaiva nako vandatobhadhara ndichitosvika Messina. Vandabva ndatowana time yacho vana malaicha ndo vaijambisa vanhu futi back, because at that time kuya kuSouth Africa kwainetsa, kudzokera futi kuZimbabwe kwaita sei kwainetsa, saka waifanira kutojambiswa kuenda zvese neita sei nekudzoka. Vandabva ndadzokera futi nekulitumba kwekwe apo ndingoneka kabhegi kangu kaya kakazara mafoni one. Vandabva ndaita sei, vandabva ndatonosvika Mbeit Bridge ndakasvika around 66 kwava kutonovira, so zuva rava kutovira. Ndikabva ndatosvika paipo ndikati Harare, ndikatotenga tiketi rebhazi. Vandabva ndatorova Harare ndichitonosvika pambudzi paya apo pambudzi. It was the following day ndichinosvika Monas pambudzi ndichitobata zvimwe zvimotikari zvinoenda kuchitungweza. Vanhu padheni vachitoshamisika kuti chamwari watodzoka koinda vachikusambota sei kusambotibata, because at that time kwakusina zvaizvo zvokuti like paWhatsApp, kana une WhatsApp unenge usina kana contact usina kana contact, kwakusina kana zvaizvo zvemagroup. WhatsApp yange isina kana group kana kuti because kuZimbabwe vanhu vanga vasina kana mafoni. Kuti utenge foni waitobudisa kana mombe, even line. Saka nguva yacho vanhu vaitonyorerana matsamba zvokuti kana uri South Africa waitonoenda papost office wotononyora tsamba wotumira kuZimbabwe. Ndasvika paya vandati no nguva yese gore rese pandaiva muSouth Africa ndaita sei, ndaitenga mafoni ndichiita sei, ndichistoka mafoni kuSouth Africa akaita sei akachipa. So after that manje mafoni aya vandatanga kuita sei kumatengesa. Mafoni aya akandibuditsira mari yekuti ndakasvika pakutenga kakombi kagonzo. Nguva yacho kwaiva netumwe tumakombi tumwewo tokuti kana usati mari dzako dzisati dzanyatsobatana unongotengawo kakombi kainzi tumagonzo. Vandatotenga kakombi kangu kagonzo vandatokaisa paroad, vakatanga kutorova Glenora town. From there on vandatanga kutotsvakawo tumatakshop ndichitaunga kutoita sei tumatakshop. Zvinhu zvangu zvese zvabva zvaita sei zvataita bo, and hatina kuzogara futi ndaita sei ndadzokera kuSouth Africa. So guys, ndiyo yanga iri confession yedu yemuzuva ranhasi. Nyaya iyi ndakatomboiposta paFacebook, saka the guy ndakambomuapproacha ndikati achimari nyaya yako yekai why don't I call you anditi ndokurekodha uchindiudza everything on, then ndozongoposta iri audio paYouTube nepaFacebook. So the guy akabva ati no shamwari inini kuzoti voice rangu rizotrenda, no ini handite sei handidi, but iwewe kana uchida zvako kuita sei kunareta story yangu, I give you the permission yekuti uite sei uite a narration. So this was the narration yandakuitirai the way yakandikudza nayo. I hope kuti my narration was good. Anyway, until we meet again, chingorambai makatarisa channel yedu yeZim Facebook Secrets and Confessions. Until we meet again, tungoti happy Secrets and Confessions. Secret secretary